muchiimba imi mune muchingopesana nemangoma ndoskiri renyi? Ndoskirira chero. Skiri rekupesana nebhiti? Yeah, ndoskirira chero. Itori skiri renyu rekutopesana neso nebhiti zvokuti bhiti rine richienda kwaro? Yeah. Muchienda ku? Nichienda kwangu. Nichienda right beat ichienda left. But mamuri chikoro mamusingapindi muspecial class. Mamusiri muspecial class. Tell you no special class. What does it say? Mamusiri. Mamuri mamuri grade 7, mamuri grade 7D. This is that class in Mashasha. In Mashasha? Yeah. A few moments ago. Mukwasaine mufaro Captain Britain varimo muZimbabwe zviri sei chibaba? Zvimbori nani. Zvimbori nani. Sei muri kuti zviri nani? Ndozvitori background. Ndozvitori background pari nani. Ndakazwa muchiti foni yangu yakafa charging system. Saka yaabo manje. Saka mucharamba muchiposta here because mama tizivi. Ndada kutofunga ndokupera kwacho. Aiwa. But vanhu vakutoti ndokupera kwacho hamuchisina kana chekuposta. Pera handinopera we. Uye kuichoko ndokune content yese yamuchiwana. Saka kuFacebook hamusuda? KuFacebook Alright Captain, regai ndimbokuvhunzai tumubvunzo. Muchiziva kuti vanhu sometimes mamupindiri mucomment section. Saka isusu tobva tazokubvunzai kuti mukwanise kupindura. Pane anonzi David Maseko. Maseko. Mufanire renyu paFacebook. Akati hanzi mimi mutori ZimK chairo. Munoziva here ZimK? ZimK? ZimK kuita sei kwacho? ZimK vanhu vaive vane regai ndishandise mashoko ekuti vane njere dzisina kunatsokusvika pane dzevamwe. Asi iwo ndo vane njere dzisinosvika pane dzevamwe. Handizivi but angari kuti mimi munoita kunge mune njere dzakati shotei zvokuti kuri kuchikoro mune muchipinda in maspecial class. Iwo ndo vangatopinda muspecial class. But pamava muri kuchikoro mamusiri muspecial class. Pembereka rese ZimK. Handizozivi zvangu. But pamava muri kuchikoro mamusingapindi muspecial class. Mamusiri muspecial class. Tell you no special class. What does it say? Mamusiri? Mamuri grade 7, mamuri grade 7D. This is that class in Mashasha. In Mashasha? Yeah. Saka makabuda nechi pa grade 7. Nima units mangani? So. Stonyora 5 subjects. Chine. English, Maths. General paper. Agriculture. Shoni. Makaita agriculture, muda kuzorima here kana? Isusu hari kwakurongwa ito. Alright, saka makabuda nemangani ku grade 7? 13. 13 units? Ko makazoendera mberi kuenda form 1? Isusu hari watoenda. Maenda form 1 here kusekondari? Mukagumira form 1? Form 4. Captain, maenda form 4? Isusu hazotiza zvakanaka. Makaitira kuti form 4 here? Onde Valley inzvimbo hapana chikoro chinonzi Onde Valley. Chisuko secondary school. Makabuda zvakabudawo sei kusekondari? Isusu titori Mashasha. Mashasha akabuda nemangani? Isusu atitora history hatizotauri vanobhadhira mari kuti tizotaura. Hamuchadi asi grade 7 matiudza wari grade 7 ndakudza maybe vamwe vanhu varikuda kutokupai basa. Basa rei? Kupinda kabasa. Basa ndinaro rishowo here. Rekudi? Rekuimbera. But izvozvi muri kuimba? Izvi? Kutoimbira pasocial media. Zvikaona Chipas promotion wazoti hayo. Ana Chipas munotarisira kuti vangakurangarira here? Vava vanototirangaridza must. It's a must. Muri kutovamanyikidzwa kuti vakurangarire? Hanzi mimi nevamwe makutosvika level ramutukudzi. Level ramutukudzi rekuye? Handizivi kuti level ripi ramasvika rakasvika mutukudzi rekunzi masvika.
Handisina zozaliwe rachira rekupisa maybe anenuvamwe hamusitori sure kuti masvika level ripi? asina zozo ndasvika level ripi. No. Alright, but palevel racho rutaurwa hanzi mimi vari kukomenda nesong yedu yatakabudza, hanzi muri kupesana nebeat stereo, uyezve pamune muchiimba imi mune muchimbopesana nemangoma. Ndoskiri renyu? Ndoskiri racho skiri rekupesana nebeat? ndoskiri racho itori skiri renyu rekutopesana nebeat, zvokuti beat rine richienda kwaro muchienda ku nichienda kwangu ichienda kurati beat ichienda kuleft. Saka musambo wenyu unonzi chiwe kurasika iwe, wekuti beat richienda kuright uchienda kuleft? Unonzi hauperi. Unonzi hauperi? Hamusida kukopa munhu anonzi hatiperi? Hatiperi wacho ndani. Hatiperi hamuzivi? Anoketire. Anda zvokusona, ndisona ngale. Unosona? Sona? Andozivi. Hamuzivi? Ngamutenga kuya mawex kuti uzive. Ngatanga kucha mawex. Kevazi, hadzi muri kutishanira masitsu. Tikangokumhoresai mumatoti tipei mari, hamusitomboda kumhoresa vanhu. Hambozi isusu zita rakagadzira rihombe hachitsinyore kundokapulashiko. Ibva tatotanga kutorira, so vanzika itori mateo tafana tobudisa mari todaro. But vanobudisa mari sei musingavamhoresi? Isusu kuna rimwe timu rinenge dotitisa, saka isusu takazvimaster zvese izvozvo. Saka munomhoreswa nani manje muchiti? Isu tinotonyumwa kuti uyu ane mari. Vona tonyumwa ndotoona kuti havana nchini. Munonyumwa kuti uyu ane mari, saka munoshandisa mushonga here pakunyumwa? Isusu ka tiri maprayer warriors. Saka zvekunyumwa izvi ndezvemaprayer warriors? Munokuroona mati here captain? Vauda kutivhara baba, vauda kutivhara. Mushandisa mushonga wekunyumwa kuti awane mari. Saka sinzi pamabva kurenge muchikwidza manyumwa wangani manje? Nini? So ndatonyumwa wana totunoyeumwa wana. Hanzi mune muchitora mari? Mari? Handiyotorei lanji. Hanzani? Kadoko. Kadoko hanzi yamutore lanji? Alright, saka zviri kuita. Ko hanzi naNomsa P Anika hanzi ndoda kuitirai matwins. Nomsa P Anika? Anonzi Nomsa P Anika, aripo paFacebook. Akomenda mucomment section akati arikuda kukuzvarirai matwins. Matwins anovaziva? Anozomaziva kana azvarwa. Anovaziva? Makunyaranyara anoitirawo mukwete izvozvo. Aiwa, makati muda mavhejini, ati ndiri mhandara. Ati ndiri mhandara? Munhu angotaurira kuti ndiri mhandara ari kupotokoka. Aritotaura zvekuudzai mimi. Abva ati ndoda kuitirai matwins, which means arikuda kunge ari murelationship. Munhu andisati ndaona naye live. Ndatanga ndaonana naye live. Mukamona live mochidi. Kana makutonana live chakutotsva. Kandaonana naye live iko. Saiva ndiri prayer warrior. Ndona kuti uyehijini. Saka imimi muchitofamba munotoona kuti uyu musikana uyu mhandara uyu hasi. Totozoona. Mune masikana here mumaziso menyu? Isu tinotoona. Vanototi varaudza tinovharika ndivharikika. Saka sezvo muchiona zvimwe zvichiitika madii kutanga isowe renyu. We never started soweka. But hatiti mati munoona here. Which means motombosiyana nemizi motoita imi zvekuona muchiita sowe renyu. Toita zvemusic tichiona kuti. But hamusi makuwandira kusiku here, because kana muine chipo chekuonaka tanga isowe renyu togonoitisa mari. Never existed. Hamusi kuda zvesowe. Hanzi imimi nevanhu vari kuSouth Africa vachikuenzanisa, hanzi munoita kunge Skomota. Munomuziva here Skomota? Skomota handimuziva. Saka munomboziva ani kwenyu? Vanhu ndovanotondiziva. Skomota anoita zvekuita kunge dzakambodambuka achingodaro, but ane mari isingaiti ari kuSouth Africa. Musiyano wenyu naye ndeyekuti mimi mune mbiri but mari hamuna. But iye ndo isati yaita, ichaita zvayo. Koita kuti iye ane mbiri zvese nemari.
Alright, handina nzunzi yake. Saka hanzi ndo zvamuri kungoita skiri rake rekuti onge makazungaira zungai. Ima makazungaira. Don't judge the book by its cover. But ndo zvekutaura kawani. Unanenge uchijaja vata. Ima muri kujaja asi munoda kujaja vamwe kuti mhandara wani. Susu tichitoketa todaro muzari mati. Saka vanhu vacho varongoketawo. Iwo havasotoketa vachakavati varike. Alright, kuhanzi pane show yenyu ndakanzwa muchiti muda kuzorwa mashow hanzi chero mungapuwa show imi matui noti mune muchimba kunge mbudzi yakaguta mufenje. Ainini zamanje ka unoda kuuya hanouya usingadi wanoregera. Saka imi muri kushandira mafanzi kuti kana vasikadi regera. Isusu level ratatoiwa. Isusu rekuchanyanya nyengerera mafanzi. Uzi takapusha mawesedara. Brand is push. Okay, amunyengereri vanhu. Pane saka amunyengereri mafanzi. Nekuti mune mafanzi 10,000 kuvana Jabreza vane 1 million vanonyengerera vanhu. Vana Jabreza vanonyengera. Nyoti malevels akasiyana. Level renyu nera Jabreza zvakafana zvakasiyana pa. Zvakatosiyana. Ndibatsirewo ndinzwisise. Level renyu nera Jabreza zvakasiyana pa. Indonzi Captain Britain. Iyanonzi Jabreza. Takatosiyana. Apa mazita shuwa makasiyana but pama levels. Level renyu razonyanyosiyana nera Jabreza papi pacho. Nini? Dr. Jantori zozora. Kansanda muna Jabreza chiro maenda zvengantororo. Punchline, alright. Kunyaya kuStar FM, vana Godfather Temboman vanenge vachimbokupostai vasingakudaidzi. Munoti chii kwavari? Amini nokutacha kudaidza rini. Amini nokutacha kudaidza rini. Haisi sabotage. Haisi sabotage. Amini pamwe sabotage. Aiwa kuvunza imimi kuti because makaenda kuCup Clash rini, haisi last year. Last year. Bhanina nhasi hamusati madaidzwa kuStar FM vacho. Arutoti ndonogera. Chii chiri kuitika? Autosabotage. Autosabotage. Saka munoti kudii munovapa mashoko ekuti vaite plan. Vazvinzwa Star FM, please musasabotage Kepisha redu Captain Britain. Ko mashoko ekupedzisira kunyanya kumasocial media platform yenyu yeYouTube kuti apushwe. Muda kupushirwa nani muchishainira vanhu? Pushirwa nani? Vanhu havazosubscribe. Vanhu havazosubscribe. Hanzi noti mukutishainira mumastreets. Hakuna wakusubscribe mbijana. Musaka zvichaita. Pane mumwe ati hanzunzai account yenyu ndikumonetizire ndiri kuno kuSouth Africa. Account inoitira? Handizivi. Hanzunzai page renyu kana ndobva ndatitora. Iye ndiye anenge akuoperate ari kuSouth Africa. Page rangu tora? Page rangu ritorusha. Hamudi naro? Hatitori naro. Gay? Ndozoposta ivi. Iye ndiye anenge akuposta aripo. Posta aripo? Asadoti tambiri nini. Hakuna zvakadaro. Ngagadzire content yake nyowani. Ngagadzire zvacho. No trend. Alright. Aisha, alright.